Mutungamiri wenyika yemazuva Mnangagwa wosangana naVP Constantino Chiwenga. Aiwa, panguva ino itoona kuti hazvina kumira zvakanaka. Pane dzimwe fesi dzakapfekiwa muzuva ranhasi, meaning yesterday, patinoona kuti mutungamiri wenyika aiwa achidonata mamotor vehicles nemasmartphones aiwa pamwechete necash kumachiefs. Aiwa, toona kuti VP Constantino Chiwenga uyo akapfeka ameno iti ifesi PE yekuti muromo unenge wakapinda mumhino pamwechete kunde mutungamiri wenyika. The situation was very tense. Don't go subscribe or like on the bell icon. So muri kuona pictures mega muri kuzvionera. Mudani vachidzikomba kuti Mnangagwa handed over smartphones and double cab vehicles to the additional leaders at the annual chief conference. He also gifted them $1.5 US each. Pasi zvamuri kuona mapictures munyatso kuona mega. Aiwa, even VP Constantino Chiwenga vari parutivi nemota vachihandla over motor vehicles and the likes. Munyatso kuona kuti the situation is very very tense. Chiwenga akatsikitsira pasi akabata maoko zvinoratidza kuti Chiwenga haasi kufara nazvo zviri kuitiwa aiwa zvekudonata mamotor vehicles nezvimwe zvakadaro iko vanhu vachitambura uko. Recently, VP Constantino Chiwenga is challenged zvigananda kuti kana mune mari zhinji ko munomborekerei zvenyu kungovaka mafactories vanhu vapinde mabasa. Tikuona kuti vanhu vari skilled, mumwe arigona neprofession yekuaticha, mumwe engineer, mumwe doctor, mumwe zvakadaro, vari kuonekwa kunzi vanozopedzisira vakuita zvimwe mamwe mabasa asingaenderani nedzidzo yavo. Vamwe ndivari kuonekwa kunzi vari kubuda chine kune dzimwe nyika zvinoonekwa kunzi zviri kuita our own country brain draining, kuti vanhu vane zvipo, vanhu vane matalents, vanhu vane fundo vanobuda mune nyika ino vachinotsvaka magreener pastures mune dzimwe nyika. Todze mafunguro enyu kuti kudii pamusoro pechitiko ichi. Chiwenga chadisplay zvinoratidza kuti Chiwenga is totally against this. Pera comment section medu mafunguro enyu. So subscribe or like, hit on the bell icon.